coming to you, when you're looking at the issue of child sexual exploitation, how big is the problem? Last year, 21 days, the Tanga, the last year, Zedia. Vanava kuita zvebonde vakawandisa. Nenyaya yekuti vakanga vasingaende kuchikoro, hakuna zvimwe futi zvavaikwanisa kuita kunze kwekuswera vachiita sei, vachiita misikanzwa iyo yekuti vachirarana iyoyi. Ndozviriko tikatarisa ezvinosvikufurwa kwaita zvikoro, vana vasikana vazhinji havana kukwanisa kudzokera kuchikoro, because vazhinji vachona vamwe vakanga vati vane pamuviri, vamwe vakanga vaenda kuvarume vachivatizira. Imi muri kuti vana vanenge vari kuita misikanzwa masvondo apfuura ndofunga svondo rapera tatinavo vechidiki munomu ende vanga vachitaura kuti isusu tiri kuitisa child sexual exploitation kwavari kuvari kuti ndozvazvava and mimi sevabereki zvigashirei kuti taakukurumidza kuenda pabonde nguva dzacho dzasiyana imi makatarisa zviri kuitika mucommunity zviri kuitwa nevana toti havasi kunzwisa here kuti vanenge vachiexploitwa havaine kakutsvanyirwa kwavari kuitwa nokuti kwavariwo vari kutoona sekunge chi ndomaraiza avo iwayo ivo pachezvavo senini hangu tichitaura navo ndinotoona kutoti ivo vanozvifarira kuti ndozvatinotoda izvozvozvo saka inini secommunity facilitator chandinokwanisa kutotaura navoka ndechekuti ndivadzidzise nenyaya yezvirwere zvepabonde nekuziva kuti kana ndakuita zvepabonde ndofanira kunge ndichiita sex yakaita sei yakadzivirirwa